Alright, saka mama tida kuti mutudzo experience yenyu bva zvakanzvona nehurumende yedu kwakuintroducwa maziki. Ivo vakataura futi kuti mabhondi achiri kushanda kusvika musi 30. Isusu chokwadi chakanaka handiti pamberi paMwari makatadza. Imimi dai makangobuditsa mari kungotabuditsa mari mangwana. Nokuti ivo zvine zvanditi paikuigwa dhora paikuigwa 50 cents pakuigwa dola. Vanhu mari yacho vatatenga 50 cents akuita dola. Bondi harichatengi. Kuvari kuenda kumabasa vari kuita sei? Ene for example zvakafanana namataxi shop amakahodha mukavaisa muno muZimbabwe apa. Ndovakataka kuti bondi haricharidi. Saka torisa kupi? Nekumbari dola ronzi 30,000. Kana okay wenyu wacho ari kuti bondi 40,000. Saka toti nyika kugara here ikoko. Takurasa mabondi totiri kuitei. Takuti yachinja ne6,000. Iko takuti ne 40. Saka makaitei apana chamakaita. Ndo zvapasina chamakaita ipapo kutoti tapa zigi racho riri kupi munaro matipa rokunzi rakanzi musi wa15 wa5 rachinja rakunzi kupera kwomwedzi. Saka totiri kuitei ini hangu ndiri kungwavhangwavha ndiri mutauni wati moo vari kumba ini ndine mwana 1 handiti totenga muri wedhola ndowanepi ndowanepi mwana bva kumusha handiti ada dhiringire 50 cents awo ubudisiwa dhola ninga inaro munenge chimbotambira mari makatotadza vemataxi vanhu vane nyaya dzesava imimi dai mapa makaisa zigi renyu handiti makati porisi ichirova vanhu kana kuti masoja achirova vanhu makatotikanganisira zvikuru makaresa ende dai makatenyi zigi racho riripo zvaive nani aiwa makatadza ipo pati kunyeperai isati tikumbofara nazvo titori panzara nezvamakatiitira izvi bhizinesi tatengesa mvura handiti iko tichatengese dola amurita dola ndiani maswitsi mwana wangu atengesa maswitsi apo nefodya takuda dola iri 10 dza10 dzaitengeswa ma 600 bond. Saka tikugara here ikoko kana mungava imi musamungati mika muchiwana mari handiti tose tiri kuwana mari zvinhu zvakatiomera tiri kunyeperai kana vanhu iko nokutauna havachauyi vakomana makombe vapanzara 50 cents handiti munaiti 50 cents zvina nowaona chi 2000 bond hapana chiri kubuda pa vatu vachokwana pamberi paMwari matiomesera kana iri hurumende hatitama zvayakataura but yapisa kutanga kurasa bondi ramakarasa iri nevava mataxi muti vakakunzira nyaya dzesava nokuti aindi havasowa muno munyika vokuti hatisi kuda bondi. Saka toti muri kuitei makatitadzira tiri kunyeperai kana mune vakutumaika nemaoza hanzi makatikanganisira tiri kunyeperai tabatikana tiri kunyeperai ina nditenga muri wedhora ini ina ndiri kubasa nitori chirikadzi murume wanga wafa 2005 saka dhora kutenga muri everyday ndoranipi ndora kutenga mari masindorwana kupi pamutoda kudhiringira 50 cents ndapinda mutauni chirikadziwe ndoitenga ndochenjise dzosogwa kupi pamutoda mari yekunasa $30 ndoitenga chicha ndotenga nayo aiwa damazama imwe nyaya kuti tione zvokuitawo